pamunosvika muchiona nyanga iyayi ini ndinorohwa nehana pamwe ndingatotanga kuita touch kutiza imi mitsimba munozoriwana kupi sei rekuti munangane nenyanga iri kupedza vanhu. Alright, takatosiyana kureva kuti imi muri munhu wenyama panguva ini ndine spirit iri pandiri inini simba raMwari rinondituma iroro ndio rinovheneka ndio rinoona. Ndosaka tichitoti isusu kana munhu ari kurwara nemudumbu tikamuvheneka pana kuti uya munhu ane ujiswa uri munyama dzake. Saka unoedza kuti ujiswa uyu uri pakati ima mukwanisi kuona nokuda kuti muri munhu wenyama. Saka simba riri patiri isusu takataka tumwana rachero mweya wati kuti ndio mweya wache woyo ndio basa riri patiri iro kureva kuti ndio rinoona nyanga kureva kuti nyanga kureva kuti zvinhu zvasangana simba rasatani diablo zvine simba raMwari zvakusangana. Saka kureva kuti simba raMwari rinotozokurira izvozvo asi wakaenda usiri pana Mwari unoro wakafa. Saka kureva kuti imi munhu asina mweya kureva kuti imimi musina mweya imimi maka nyanga ikakutanga ikakurova imi munofa. Yakarova inini kana kaikuhite pandiri panapa inini inobhamba bhozi pane zviri pandiri. Imi munonzwisisa kana ndichiti hama dzenyu dzakanga dzisinganzwisise kuvhima handitika hamuna kudziramba hamuna kudzishora handitika dzakaramba dziripo dziri hama dzenyu. Kune vanhu vasinganzwisisewo kuti izvo simba rechipostori rinofamba sei. Isusu inini ndisinganzwisise ndinofunga kuti imimi munoronga nevanhu kuti iwo uchati une nyanga wobvuma woita semupanana mari kuseri ikoko muzoda musashore kusatenda kwangu nekuti ndiri panguva iyaiya hama dzenyu dzanga dzisinganzwisise kuvhima. Zvakanaka izvozvo zviriko hatingazvirambe. Kuno vanotenda kuti basa nderechokwadi vanotenda. Hapana paungati ungaenda kwamurehwa uko wosungira wopiwa mombe 10 iwewe dzokuita basa pamurewa iwewe bhozi nyanga tingosungire maharaka. Saka hapana patingati inini iwewe ndakutenga iwewe nokuda kuti iwe watondipa mombe ndiwe kana wandipa mari ndiwe wewe. Saka hapana patingati wanditenga nditeka kuti ndiwe ndite basa papanzwisisa. Yes, saka kureva kuti dzimwe dzenguva chinoitika ndechekuti panyaya dzekuti anzi munhu apiwa mari panyanga kuti chidazobatwa nyanga I can't believe that. Sakukura kuti imimi kana muchinge muchitobatsira munhu mamuudza kuti ndo zviri panapa mune muripo wamunenge muchitarisira. Tino muripo unotariswa ipapo hatingofambi pamwe inzwe baba ndakatera kana chikwambuka chinhu chinokuwadza chinotondurova inini ndakatofa. Saka unonzwa paunonzwa munhu aita uye mweya waMwari unobhadhariswa here. Mweya waMwari unogara pachimuti kanditeka wakagara pamunhu kureva kuti ini ndotoisa dhiziri rangu kana kuti ndiende kumasvingo kuita basa rako ende ndikafira kumasvingo inini kwako ndikafira kunga kumasvingo inini ndichiita basa kumasvingo inini hakuna necheuka mhuri yangu wafa wacheuka mhuri yangu. Saka chero ndikapiwa $200 kana $300 kureva kuti muripo iwewe vana vangu vanozoita se vachidya. Yes, saka basa raMwari pane pastage yatondoziva kuti iri rakuitwa apa pairi rino muripo unodiwa kozoti pane pasinawo muripo. Yes, tichiri ipapo munhu asingatende mabasa anoitwa echipostori iwayo akafanana neni anofunga kuti munoacta madhirama munhu mungandidzidzise kuti chii kana usingatendi zveshuwa munoporesa zveshuwa munobvisa zvikwama kazhinji iva nekutenda like imimi muzowana like pana kuda kuti paSlyMedia pati muzowana kana wani munhu anongoti baba tanetswa nefamily yakati munditora handidi kuti ndipe mari family iyoyo ndoenda nemi kuti muenza kuzokutsikana kuti kune basa ndasi rinoitwa tosvika pamuchitoita chi basa. Yes, muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe namba ndidzo 263 773 761 800 dziri panamba MadziBaba vatipa free offer yekuti dambudziko renyu ripere. Asi munotanga manatsanangurira kuti dambudziko renyu rakamira sei. Hatisi kuda vanhu vanongomhanya vasina nyaya, tiri kuda vanhu vane nyaya, vanhu vataura naMadziBaba kuti imi muri kuziva kuti mumusha menyu munonzi mune chikwama tozoti nekuti bhaibheri racho rinototaurawo kuti yedzai mweya yacho. Saka matenda kuti muedzwe. Isusu tinoti tiedzwe asi tenda kuti vanhu vakatora izvi totanga tavheneka ndezvechokwadi. Ngoda kuti kuna maprofita nedzimwe n'anga vanonyemba kuti handingomba kuita nditika kune zvakati kuri kuita sei kutsata sumuka tozoti akunyemba ukatika ani mapona toziva kuti kunyemba uko chero izvo pane mumwe munhu anotizvi tomboti pane mumwe munhu wekuti kana muda kuti mubhilivhe tomboti imi mune hama yenyu iri kurwara nemakumbo izvozvo so kanda akazvimba dumbu
kana mota munhu ufa akazobaduma asina kutoileta handiti akazvipa chidumbu kana anokenza runzi yatambudza paropa rake mundipa munhu iyeyo futi imwe test iyoyo mundipa munhu ende kutwitirai munhu iyeyo ane makadhi ake kuhospital mauya naye ndimi moti uyu munhu yakazvima makumbo uyu munhu ari kurwara nemakumbo aya doti mutirapirewo munhu tizodzoka naye kumhuri yezimbabwe zocho kunoita sei unorapwa tinokuitira zvise izvozvo like vamwe vanenge vaida kutenda zvakafanira imi totenda soka ngoti chete tiri panapa tiri palive tagona kuti kuprofitai bosi kandatotapa ndigona kuti kuprofitai imimi kuti zvakamira zvakadai pamutori ipapo ichero mune girlfriend otokuza mune girlfriend pakati unonzi nenge izvo tinozviita saka yes kana una akawanda futi anobva abuda ipa tutaura zvese kana wakatiza wamuri mudzimai wako akatiza mukasiyana mudzimai wako kutanga zvakadai saka zvinhu zvatototaura panapa tiona page kuti zvakafanira nemimi baba vane mari yavanotobata yakawanda asi mari yaitese haishandi kureva kuti itori imwe mhepo ipi inenge ichitera iyoyo changu zvabata icho Sly Media TV, building bridges.